Maijoro. Mai vai. Wamuka seti. Wamuka seti mdigani. Wamuka. Kawiki katsukuka yaka. My God is a miraculous God. Yo we. Chikwereti chako chiachi. Ai wakani. Iwe kana kuchinja kuti mai vai. Ndoze mai mari. Pada kugadziswa mai vai. Pada kugadziswa onzi mai mari. Mai tino achakufura nepana ndi 20. Ndodzoka ndo uri kwamba imba. Alright. Masika. Ndikuya na wana. Baba vai. Hello kowadi. Ndatoa mtown ndizo zizi. Wangu watotenga ere? Handisati ndatenga ba. Chidzoka ako zvatoringana kunoko. Ama Pasika ndipa mari yo ndiende tobi. Imi ndipe kuno mari iyi. Iyo maivai aiwa yese yakawandisa mari. Pa 200 yamandipa ikai. Kana radzoka nechange ndodzoka nechange. Mutero ini ndiri kuziva kuti mukoma munoziva nemukoma wacho nditenga. Aiwa maivai. But maivai nakana sendika maivai. Aiwa sadara maivai. Ai chibato eta. Aba muneri. Maikuru. Zvakaoma. Tsaka. Zvacho. Unosvika zvakanaka maivai unosvika zvakanaka. Zviri ndidzosera chiko. Aiwa. Munoziva kuti midnight dzikachaya. Mutero mangwana tinotire penalty. Aiwa. Munonyatsoziva. Wangoti uchibuda hapo chingorowa 1 step 2 step maiguru abva asvika. Maiguru. Mutsanangure zvatafanira kuita. Ndinotamba. Atichashupiki ngenyaya yekuti chifamba titendere mutaundi bako utenge mutero wazvizwa. Mutero wako uri pamba pari pagate pako apo wazvizwa. Kune kanozi kachamu kamukomana kanotumika kekuchampion insurance. Wazvizwa. Ukandokatokonya kuti chamu pa WhatsApp. Ma service over ati. Zvese ude mutero wemotika. Kuti urude representative we legal what pane zvichitaura muri panyaya idzodzo muri hairi kudai tinotaura kuti nyaya dzemubedroom muchitaura nyaya idzodzo mutero wawo bedroom ndasvika muchiro chikwei ndichakuzwirai ndorambidzwa se kana maiguru wangu inini ndichakuzwirai mutoro chokwadi kudai uri kutsotsi pane zvawaita wazvizwa usadoti vhiringe zvina basa rese wazvizwa chimbomira utaurisa uzvinzo ndandatosvika mutero wacho izvozvi uripi chimbomira wakutosvika utori murodhi havana 2 minutes anenge asvika parama mainini kachama kwawana ukatenge mutero nako waka unokwanisa kutohwine macoupons ekupuwe grosa kuti watenge mutero wopuwe mutero wako wadhirivharwe pamba pagate pamusoro pazvo wautokwanisa yekuwine magrosari chimwe chiwo chada chii ukashaishe kutsike munhu kuti pane zvawaita zvawadhuma munhu zvikamire zvakanaka marepresentatives anenge aripo futi maloya anokumirira saka chinoda chii maiguru iwe ndipo mari yandakutuma nayo ndipe maiguru ndipe mari yangu ndiende andizvo zvikuti pane zvina zviri kutoitika ipo zvanonga ari kuronga ipo papa ndipe mari yangu ndandiri kudzoka ndiri murodhom ndichimhanya kuyamba vandifona ndani chimhanya ndipe mari uchimhanya kwakudini ndarasa $50 ndamutaurira maivai neshua hazi kutsotsere munhu here ngatore mari iyo tichabatana pane zvawaita maiguru nchaenimwe ndazviona kuti uri nyanyomboshungura chaunyanya ubva kuti tsikiri uchitsamwa chini wandye zino ipa ndozviziva pane zino ranga watoronga uri zvekubwerera nemunhu ani mazoona kandawo muri wawe munozviona maiguru munozviona kana uchida insurance your personal insurance assistant ambokurasisa anotokubatsira chatbot champions insurance. Get insured the smart way with Chamu Champions. Register on the Chamu chatbot and buy your legal, home, Utando cashback, motor breakdown insurance, or motor insurance fast and easy. Your policy gets delivered straight to your doorstep from May 2nd to December 31st. Win weekly grocery vouchers and quarterly prizes of solar panels and batteries. Chat with Chamu on 0716 351 374. Visit championinsurance.co.zw or call 0712 161 174. Bata Chamu, the champion chatbot, being insured by the champions of insurance.